cents wandisira $8. Then wandisira $8. Ino 50 cents yacho ndinozonokutsvagira nokuva. Ndikati it's okay semunhu wandandagarawo ndichingozivawo nekungomuonawo tichigara mumaraini mechete. Then ndavabatsira ndakatora 50 cents more. Ndofunga ndakanogara yewiki. Ndagara yewiki then ndo pandaizonoabvunza bheki kuti mari yangu yakufa haisati yaita here. Zvikanzi haisati ndinokutsvagira. Ndikati it's okay. Then ndofunga ndakanoita rimwe day vandanoabvunza futi. Zvikanzi haisati yaita ndichakupa. Then ndakanopindawo mushopu muno wamanga vari. Ndikuda kutotenga casket ndingere ndaida kuti ndimo. Then ndatenga casket. Vakanoti ndichipedza kutenga casket zvikanzi ndikuda airtime ndaita emergency but all 50 cents ondisira imwe airtime 50 cents. Ndikati aiwa inini murungu wangu akauya ada kutondichekera soko. Dai zvanga zvaibvira makwanisa mandipawo chinyi mambondipawo 50 cents iyoyo ndikwanisa kubhalansisa chinyi ndikwanisa kubhalansisa metse dzangu. Then zvadaro ndakanotora 50 cents iyoyo vanga vanditambidza. Ndatora 50 cents iyoyo vanga vanditambidza ndokandaisa maoko pandanodzokera kubasa kwavo. Then wakuenda kumba kumanhero kubva wanditaurira mashoko ekuti iwe mari yangu watora iyoyo chikwereti iwe watotora mari yangu. Anditi ndikati aiwa manga magara muine chikwereti ndikutoti zvakaverana nechikwereti chamatora. Zvikanzi aiwa itori mari yangu iyoyo musatojairire vanhu ini kana ndichinge ndakupa mari ngoita zvandataura zvese zvori kutsvaga izvo hazvina basa. Ndikati aiwa ndechirobhalansawo metse dzangu pandanyarara. Then vakatoenda. The following day racho kwakavanga kuri kumaraundi 11 wakatongondisvikirawo ndiri pabasa ndichitoitawo basa rangu. Amai vangu vekumba vanga vatosvika vaturika tauro pane imwe hembe yangu yandinopfeka yekubasa ndinova ndoshandisa kubasa ikokoko. Then watoturika tauro papa vakatongonobva kugedhi vachipopota. Ndinoda kutokugadzirira saizi ndoda kutokuredusa ungandivhari 50 cents iwewe kana zvinhu zvounoitira vanhu. Inini manje handitwi izvozvo da kugadzirira saizi ende da kuti uende kwese kwaunoda inini ndiripo. Ndikati no it's fine. Ndakangozvigamuchira semaitira vanga vangoita vakangosvika bvakutora tauro remwana vangu bvavangotorawo nenguo yangu yekubasa bvavatena vakadzokera vanhu vakatokashamadzikawo nazvo but inino handina chandaikwanisa kuita because ndaitawo ndiri mudiki but purpose yangu ndakangoti munhu yaanga mbudaro munhu mukuru chaizvo anogona ngainewo chinangwa chaita sechazviitira. Then bva vaenda ndofunga ndakandoda kutraya kunegosheta nemurume wacho kuti aona ndo chiitiko chaitika ndakavabatsira so ndakatokwanisa kuzvinzwisisa ndikatogarawo yewiki but nhasi maitira vatondiita atondikashamadza nekuda kwemari yangu yandatora. Then zvadaro vakangononditi iwewe chituma mukadzi wako angonosvika woti zvonizvo ndatumwawo tauro remwana rematora chinhu chinonetsa kugara nacho. Then wakangotaura mashoko ekuti zvonizvo ndatorera iwewe ukaramba wakamira panze papa ndikakubudira ndoda kurowa. Mukadzi wangu akangonotenawo bheki baadzoka akanoti zviro kuinini ndazvitadza. Ndikati it's okay regai ndiende sinzi ndiri kuda hembe yangu yekubasa ndichangonomubvunzawo futi semabvunzirano ndipe hembe yangu ndikuda kushanda. Ndakangonoudzwa futi kunzi handina chandokwanisa kukupa ndichazonokupa inini kana ndakuda. Ndikati it's fine ndobva ndanyarara. Saka ndiyo nyaya ndinowanda uiona zvakazotorwa bhengere zvakazodzoka here hasati zvadzoka zvino handisati ndazviona paizvi izvo zviri kudawo inini zvakaitika naitai handidi kunyepera ita nautai taiwirirana tiri vanhu vagara vaitamba majosi tichingoenderana zvakadaro mukuwirirana kwedu. Inini murume wangu anotengesa kwemabhazuva itai anopinda mueveryday achitopinda achitotaura achitoti maichifi iyowe umwe musi anotosvika tichitoda zvekutaura naye unotonzwa kutonditi asi mimba yenyu yakandiwenga utomudza kuti ndakambochuma kuti ndine mimba here but handina kutombotatikana. Saka umwe musi itai akasvika mushopu ndovanati itai ndisiro airtime yechinyi $1 ndobva ndamupa 50 cents ndobva ndatarwa nechi ne50 cents obva azonditi mai uyu 50 cents yangu iri kupi ndikata 50 cents yako ndirikugadzisa asi ndiri kufungako ndoramba ndichikanganwa kupi kumba nedzimwe dzenguva mwiri yako inenge isinzwa zvakanaka ndotoswera ndakavata pamba musi papa sina madhays akawanda 2-3 days ndobva ndaita emergency kuti itaimi
sekuwirirana kwedu tinototamba tese, chero chandinodya chero muri wandinodya nini anogona kutoya achitokutora ndichitomupa achitomubika kumba kwavo. Saka musi wandakamupa airtime wandakazoti itai ndisiro ine airtime ya 50 cents zvikanzi mai chief maane chikwete changu chedhora. Ndikati chikwete ndinochiziva kuti chikwete chako ndeche 50 cents but zvanhasi 50 cents ungondisiro airtime, imwe mari yako iri kupi? Iri kumba. Itai akandudza kuti network iri kunetsa kubva makuseni, network iri kunetsa ende kushuwa musocho network yaitoitoka kunetsa zvikanzi ndokuisira chinyi, ndokuisirai manheru. Ndikati hapana chakashata, ungondisirako kuti ndikwanisa kubata vanhu varodini varikuda kutaura neni. Manheru hayana kuisa makuseni ndomuona ndoti itai zviriko here kuti ndonyatsoa kuti ndisiro airtime ngurumwe wangu usadini usadaro. Obva tonditi inga mune chikwereti. Ndikati chikwereti ndakataura kuti ndiri kukupa. Ndobva ndatonotora mari yake kumba, haana kuida kuitambira. Ndobva ndatoti pabasa pake papaine chitauro nechibhibhi chemwana. Ndobva ndatotora chitauro nechibhibhi achitoseka achitoita sei sekugara chekutamba kwataingoita mazuva ese. Ndakangobata zvinhu zvenyu zvanoenda nazvo kumba kwangu kwakuina maigurongo wamwe wariko. Tobva tatogara paye tatogara patova ne 20 minutes hadzinokwana. Mukadzi wacho obva auya. Ndauyawo kunotora zvinhu zvamatora. Ndakatombomuti zvinhu zvandatora ndanetsana nemi here mai uyu. Dai muridzi wacho masi yauya unodini anotora. Mukadzi wacho haana kubva pamba, bvaramba achitombopopota, bvaramba achimbopopota. Ndakatombovhara dhoo. Vamwe megurongo bvoti mupei. Ndobva ndamupa tauro rake reMwana. Obva aenda navo. Itai wacho obva auya. Ndobva ndamupa bhibhi rake. Obva anditsuka mbva ndamupa bhibhi rake. Papatona megurongo vanogara kuchiwesha wakatodzoka mwacho wari ukasovhesi wakabva usununguka wari mumba. Ndotomupa bhibhi rake oenda. Pasina 30 minutes obva adzosa zvinhu zvake zviri ndandatomupa. Otodzosa zvinhu zvakachikanda padhoo. Ndotuma mwana aneso svika onzi iwo mufana ndichakukuwadza uchade kupindira nyaya dzisiri dzako. Odzosa zvinhu zviye padhoo pavharanda. Vamwe bamunini wangu ototora zvinhu zvebankuru wozvidzosa itai zvinhu izvi. Obva azvitora kuti obva azvidzosa kumba. Obva auya pabasa pane murume wangu zvikanzi imimi udzai vana venyu kuti vasapindire nyaya dzisiri dzenyu. Siya ndipedzerane nemunhu wandapedzerana naye wandatangirana naye nyaya. Obva tasiya ndizati zvikanzi imimi mai inu ndosenda kuitire utsinye hwekuti muchazodini muchazochema. Ndototi ndotodzawo vamwe mai vakati asi nekutamba kwenyu kwamunoita angabva asvika pakudaro here magara munowirirana muchitamba majekiseni ndozva matambiro enda munongoita pane pamashopisi apana asingaazii zvokumugona kutorerana chii. Saka kubva ipapo Itai anotora zvinhu zvake akangozviramwa. Indobva ndangoti kuti ndigare zvinhu zviri panze handikwanisi kusiya zvinhu zviri panze zvichinewa. Ndakangozvitora ndobva ndangozvipinzawo kuzoona ndakazongowana ubepa rakuya. Imimi makapuwa chikwereti che 50 cents. Mapuwa chikwereti che 50 cents ndokubva mazosangana naye ndokutenga airtime ye 50 cents. Matenga airtime ya haina kuita. Ndokubva maenda kumba kwenyu kwamati kwangu ine mari yanga iriko. Handiti makadi kusenzesa mari iyoyo yamanga iri kumba kuti mubva matenga muregera kuzobvunza ye 50 cents. Wariro yenyu yanga iri papi pa 50 cents yamakaramba muchibvunza. Paakasvika kumashopusi ndakati ndine emergency. Aiwa, emergency ka haana kuzojusa. Mataura imimi makatozoenda kumba asina kujusa. Maenda kumba mukazodzoka mangwani ndobva makazobvunza 50 cents yenyu. Asi imi mati kumba kwangu pandakaregera kumba ndaikanganwa 50 cents yake iri kumba. Iriko kumba. Handiti. Imi masvika kumba manheru makadi kuchijusa. Mukangana ne 50 cents iyi. Ipapo ndo pandisina kuti kufunga asi iye aiwa musafunga sei iyo yanga iri emergency hamuna kuti mazoenda kumba kune mari imwe 50 cents munoziva kuti kune chikwereti mazodzoka sei mangwani emergency hairambi haiti 2 days ka 3 days mazodzoka sei muchindoshushira 50 cents iyoyo imi mami nechikwereti che 50 cents
ndakangotomirira kuti itai achanisendera airtime sezvo inini aiwa haana kuse emergency kana vataura kuti mamuine emergency munoziva chinonzi emergency chiro chinoda kuitwa chiripocho pachishona but makazosendorara mukamuka mukazoswera kwakuzoenda muine 50 cents yaakakutorera yeemergency iyai asi mimi mune 50 cents chikwereti chake yanguuzwa vanhu kuti vanhu vanourayana nadhora 50 cents tiri pana silent pane pandisina nyatso kunzwisisa zvese izvi iwe ndowanga utori nemingawa wekupaitsai kuita kweso ndaziva kuti pavakatora tauro nechibhibhi sekutaura kwakaita kuti tinotamba munotamba ndikuona kuti munotamba zvakapfurikidza bcause munenge mutotaura nezvenhumbu chichinyi zvakadai zvoroti kana murume wakanoziva asi pakuzotora bhibhi netauro yamadhamu nemukadzi wacho munotamba wasvika ipapo here hamutambi naye right iye mukadzi iwe sekutaura kwangu matambiro amunoita hauoni kuti uyu mukadzi anenge achitosaspekta kuti imi munodanana nekuti matambiro ako awatataura kuti taitamba zvekuti kana dumbu rangu ranotibata iye ndiye anenge atuya kubasa kwedu ndo second phase yatakawe matambiro acho wochizorotora chiro chemukadzi saka iye anonzi chii mukadzi achichitofungidzira kuti munodanana nematambiro amunoita ozoona atorerwa chipfeko chake iye mukadzi anenge achiri nehure rake ngei wakazoenda kuchipfeko chemwana inini ndakangona zvingoro zvinhu zvazvingori padhuzi ndakatongozvibata iye achitongoseka akatodera kutora nekuti shamwari yako asi waakundobata zviro zvisiri zveshamwari yako uyu anotobata dumbu rako uyu munotamba zvese matambiro enyu harati azivi kuti anosvika pano changamireni pane zvinhu zviri kutora zvinhu izvozvezvo hauna iwe ndotori nechikwereti uringozvitora for fun kana uda kutosotesa ava vanotamba wese matambiro avo ndo atoda kunzwa munomu nekuti mukadzi wacho paakagumbukira itauro rake raakadii ndo rakonzeresa nyaya yese iyi itai apinzwa pachikirimbiti nacho kuti aiwa tauro rangu rakazotorwa sei nehure rako dzosera kana kuya uzomanga yepuresha yamedhemi ipuresha yamedhemi matambiro enyu sekutaura anga akapfuuridza ende amutsa moto uyu mudzimai atorerwa chii tauro rake remwana muchibatana matumbu kusvika pakutamba kubatana muri mukadzi wemunhu kutamba mudzikwa chenguku apo asingatamidobvunza pakatorwa tauro chii chawakafunga patauro rako ndakatofonera yakuvanasvika naimurezi wacho watauro nemwana Vounzana ngora nhaya yacho ndikati ndikandomhanya kotovataura nemwana kochipfeko chemwana une mwana mudiki ndobva ndasvika maiyo ndakatosvika vari munhu vandataura ndatotwe nemwana vavo amama wako varimo ine bvunzo kukudei vandataura kundochitaura nemwana ramatura mwana mudiki ndobva wandipindura rafu vakandituka maiomura vakanditi ukutsvage parapamara pasimba pako ukutsvagendanetsana nemurume wako anokunisana nyange dai manetsana nemurume wangu mwana wangu haapindiri ipapo dai matora bhibhi chet kutere kutaura nemwana ndopa wakandiudza mashoko vakati zvakanaka chiregai ndiende ko zvandataura nemurume wacho murume wacho akati endai maopuwa zvinhu izvozvo makataura nemurume wacho makapiwa here pamakaenda taura murume akataura zviri kuti endai munopuwa angande
Handizombopuwa chinhu makanditukana mutezo ndikasundira pamwe ndatinaba kuti nyaya yeruko yakutoda ini matorerwa kuti ndakutodzonza ndinonetsana neni ndanetsana nemurume wenyu tisi tinozivana kazhinji tinai kutaure mwana vangu ndiende naro kuzi zvinozonetsa mangwana ndikafuma achirwara ndinofungei. Saka imimi maita mutaura kuti nanhasi kutaura chasati radzoka hatisati radzoka ko inga silent ari kutaura kuti iye pamakauya ndakaupa Tauro murume nyakazoenda ndikamupa chibhibhi chake zvinhu zvenyu mumanazvo ngamadzosa mazotangana nemurumenyu ngamadzosera kuti ashamari zvinhu zvingatidzosere hamuna mbozvibata maya unemimba iro dare takutaurirai dare ranga riripo mafungidziro aiita mwewo ende mukadzi ndiazikuti kamambo panyaya iyi hapana kumira zvakanaka kuti mukadzi mukuru wondotora tauro reMwana zveroita mazuva ose aya mwana wacho asati aanaro pane nyaya iripo ngokuti hatichakwanisi kuti ridzokere tauro iroro risati raongororwa kuti rakamira sei raane nyaya tauro. Saka kufurikidza kwawo matambiro acho haana kumira zvakanaka haatenderwi ngokuti murume wemunhu anongobata dumbu remunhu munyango hanzi rine mwana here saka munokati wemunhu saka achangamira ndinoda kuti kune mukomana uyu changamire murume uyu ane mhosva pamberi penyu nekuda kwekuti zvaanoita hazvikodzeri kuti angatambe nemukadzi wemunhu achisvika pakunomubata dumbu rake shamwari wake iye mukadzi wake ainaye uyu mukadzi uyu aine murume wake wosvikazve pakutamba kwavo unotorazve mbatya dzemwana asiri wake mukadzi uyu aitora mbatya dzemwana asiri wake nekuda kweushamwari hwavo. Saka izvozvo zvega achangamire chero murume acho asina kumumhangarira uyu asi ane mhosva yakatozvimirira pamberi penyu changamire kuti anofanira kuhwa mushamu mukomana wekuti asiye tsika yake yekutamba newakadzi wewana. Pamusoro changamire maonero andozvida ndeyekuti wairi vese vane mhosva. Mai hawane mhosva kuna mukadzi wababa wakapfurikidza. Baba hawane mhosva kumurume wamai avo nekuti wanotamba chikudo chemakudo nemukungu. Saka wese wane mhosva kana kuri kubatwa nemhosva ngavabatwa nemhosva wese ndomhosva. tombobvunza yedu mubvunzo kuti imimi pamakatora Tauro maimbofunga chii nezvekutora mbatya yemwana? pakutotora Tauro ndakatoti rege nditorewo chinhu chako ini umbowadziwoni ne50 cents yangu ndaitongokungoti kutongotora kuti ngoti ndabatirawo but imimi ogoradzirwa ne50 cents yake imimi magara mami ne50 cents yake haifanirwa kurwadziwa ndiani imi mune chikwereti ende uyu chikwereti chake adi chavharana pasina chikwereti maiziya imi kuti hapasina chikwereti. Saka maizoda kuti munhu arwadzirwe nei muchitora Tauro rake? Ndomubvunzo wangu. Ende Tauro ndechibhibhizi iri worth 50 cents. Uye muchitora muri dare here rinondotora zvinhu zvemunhu? aiwa Saka maizviitirei? Chinangwa chenyu chava chiri chenyu. ndakambozvitotorawo ndichingoti sezvo munhu papa sisina kuchikwereti asi ndakangotoka kurwadziwa kuti munhu mukurwadzirwa seiko imwi mami nechikwereti?
chikwereti icho mamusingachachizii here. Saka maigodzorwatirwa seiko imi muri makanga muine chikwereti achagara mazuva? musati maroora musati maroorwa kana kuti iwewe mukomana usati waroora makambodana naye kana kuzivana maimboziwana here kari musati maita zvedzimba wakasiwazivi wakawaziva sei kuzvika kutamba kubata dumbu? Ndingati pakutaura taingotaura mumashopu kwete izvo zvese zviri kutaurwa izvo zvinhu zvinotoitika mushopu. Saka inini zvinhu zvavarikutaura zvekuti munhu womaitova nevanhu munhu womaitova nevanhu mushopu macho. Saka izvo zvavari kutaura zvekuti pakazonobatwa dumbu pamwe vangadai vaida zvekuti kutaura nyaya dzekuti taingotaura mumashopu tichingovanzikasekutaura kwataingoita but vari kutaura kauti kana dumbu rangu unotondibata uchitoti dumbu renyu razokura here nhasi ingawazvive mwana here. aiwa izvo hangu handinongoti handazviita. but ukanga mukadzi akutaura izvozvo ega because wavari kutaura extend yeushamwari hwenyu kuti nenini tinotoziyana kusvika pakuti unobata dumbu rangu kuri kutamba. Haasi mashoko akareruka iya kana chakamere hana sorry hana kutamba ati kuwirirana kunopfuura kutamba. Right. Sambuoni maya wamataurira waita ndatombonzwa chitsinja ndakawapa asi tazonzwa mudzimai wacho achiti hanangu ndakaritambira. Saka handizozivi kuti dare rinozoona kuti chokwadi chiri mberi pakuti dumbushuwa rakabatwa vanhu zvimwe zvakataura zvekunyera zvekuti wakatopa tauro iro risina kuti chokwadi chake chinenge chazoba zvaapadare kuti tinoona kuti pane nhema dzisingatauriki pane vanhu pane murume wake. Ndodaiva kuti murume wake ari muno here murume hamu asi pane weukama wari munomu handiti hamuna wega ngeye yawe ari ega ngeye yawe ari ega. Vataura zvobatwa dumbu, vataura nezvekudya chaizvo vachiti hapana chandinotari muriwo uya kutoita sekunge ndiye murume wavo wokuti vanhu vanogona kutekera naipo vachiti ndikudindira ndorosira mukadzi wangu. Kanza munhu akutaura kuti handigoni kudya chinhu iye asi anotoziziya zvinotaura kuti nyaya chaiyo haisiri ye50 cents. pane mari dzaasina kubhadhara kuna mai avo dzakange dzaakubatwa nekuti dzawandisa mari. Asi kuti chakazofumura nyaya iyi inhau yetauro rakazodii vanhu vese vanohura wese circumstantial evidence apa dzinoratidza uviri uhu vari vanhu vanodanana kozi kuona kwandinoita ini ndikashoma kuti munhurume ungonobata dumbu romukadzi munomwana idoko asina zviripo kashoma zvako angaramba but circumstances dzacho izvozvo ndo dzinonzi circumstantial evidence dzinodidza to that closeness noziko zvazofura pamberi akataura kuti kana muriwo wandinodya ndinotomusiyira apa chandinoya chese anosvika chitodyawo itai anotodyawo. ndinomubvunzo wangu ndoda mubvunzo una mai avo kuti zvinhu zvavari kutaura zvaitika ushamwari handimuri nega mukadzi wako anenge asipo handina pandaisataura ngatichitongei iyo yaye murume wacho haapo
kuti azoisimudzira inenge yakuda murume wacho. Isusu takachipedze yeyo iyi nekuti hatingadzipedze, asi dare ratoona zvaangaizoka wanga uri chi tichiende kujudgment. Mugogo wemusukuru wandatorezvekau. Gogo wani wese wasukuru. Ndini mai wake mukomana wekumuderi. Zvino inini ndange ndiri kuti amheno kuti mwana wangu zvedi anga ari kuzviita here zvekubate chimba dumbu remunhu, kana kuti pamwe kana wakataura semashoko munhu akangwara otsvage chekutsvaga nacho mhosva. Uye ndode kuzwa kuti zvikana hwange huri hushamwari hwekuti pamwe iwo wanga wabvunzwe mari uya kuti ndakubate mari yangu. Chikonzero change chazoite kuti munhu uende pakondotore nhumbi yemwana wobva waenda nayo kumba kwako wondoite mazuva unayo kusvikira pari nhasi. Zvange zvichi zvehushamwari hwawo here? Aiwa, matopedzaka ndo ushamwari watiri kuona kuti hwanga hwapfuuridza pakati pevanhu vairi awa. Ushamwari hwawo hwakanga hwakapfuuridza. Saka uyu mwana wenyu uyu anga aine mubhadharo waaifanira kupa usiri we50 cents iri kutaurwa, pari patori nemubhadharo muhombe waakanga adi achifanira kuti abhadhare. Ndo zvatati dare razviona, asi kuti isusu nenhau yekuti nyaya iyoyo haipo pasamanisi redu, tikati taidi taijekesa asi hatichaipedzesi kuitonga. Taakuchida kuti kupfuura kwaazoita kundobata tauro remwana remuzukuru wenyu, nanhasi achine tauro iroro. I think chiremba azouya here. Wabuda futi. Wabuda futi. Angaenda ati chii? Ndatomomira pafeedback iyoyo. Ati chii chiremba? Ndaenda kuna chiremba Machuma. Tirikutaura yekuti aone kuti nekuti vanoda kuti vaone kuti pane chakakwazwa here pamwana patauro kuti vandodii. Ndimadodo adadatuma Masha dzacho mayanadzo here? Taida kuti waende kuna chiremba chinzwa kuti aripo here chiremba. Anzi aenda. Saka todi dare. Kana kuipostpone for another day. Next week Friday prematari handiki. Wodzoka woenda matauro osara pano. Oenda kuti andovhenekwe nachiremba kuti tione kuti hapana mangwani tisazodzoke tichiona kuti pane zvakadii zvakashanyangadzwa. Ipapo ndo patichazoenda tondopa judgment. Handiti mapurisa mopuwa matauro acho nezvakatorwa zvacho, then mouya next week Friday mangosvika mobva maita kuti vaende kuna chiremba tobva tapedza nyaya yavo, so that vanhu vese vasununguke, nekuti paane fungidziro nekuti pamwe matauro aya akadii akandoshereketwa. Okay, ngatisimukei teni.